So unenge une idea, you build each other. Hakuna munhu ano ndakudze ndikati kuona munhu anouya ari perfect murelationship mako. Shamwari, kune munhu akamudzidzisa, kune munhu akatomubuilda behind every successful way. Kune munhu akamubuilda. Ukaona munhu wako achigona bondewe, musikana kadzi ari kugona bondewe, shamwari, kune akapractice nevanhu. Kune vakamudzidzisa. Haangouya achingoita good in bed. Kune kwakatoenda kuchikoro. Ronaldo haangotambiri Madrid ongoita the best Madrid team. Asina kubva nokuna na Man United. Asina kubva kuna na Porto kwakabva ku Portugal. Hakuna. Messi uyo muona achigona anenge ane munhu aka. So munhu iye uri kuona ari perfect uyo. Takadai takato-build wani vamwana. Takapfuura nekunopisa, taitombopisawo. Tina vanhu kuti ma-ex edu kuti akauya panakati musamuteerero. Anokunyepera, uyu. He's not a good person. Antoana. Iye anenge ane record yezvataive because takabva nekumwe, uri kuona. Otherwise data tiri perfect isiri single. Kana uri perfect. And remember dzimwe nguva you are married because your other person is not intelligent enough to realize that she deserves better. So don't just celebrate kana uri married. Tenda Mwari kuti the other partner uyo akapofumadzwa akasaona kusave better kwako. Nekuti anzi taurisa ipapo. Oh, handide mukadzi asina kudzidza ne. Oh. Dene mukadzi iye unochituka mukadzi. Ndandizi ndakakuroorerei usina kudzidza. Aish, dene anga akadzidza asina kukuda. The reason why akatokuda is because anga asina kudzidza. Iwe msoro pangomira ndikudze. Munhu wari kutuka uchite, haunaenda kuchikoro iwe. Ndosa handipambi futi kuroora mnazi. Munhu uyu anga asina kuenda kuchikoro akatokuda because of kusaenda kuchikoro ikoko. Dene akangoti endei kuchikoro aikuramba. Akadazina. Listen, vamwe vanhu hamuna wemwe mudzimba ndogara chichitaura chivana vachifara. Vanhu hamuna wo mudzimba mu. Vazhinji vacho munavo because they are broke. Tikangovawedzera 5,000 izvezvi. Murume wako uyu akangowina lottery ya uchavona type yake chaiyo. Hausi type yake iwe. Hausi uri type yake pari zvino nestatus yari. Uri type yemurume wako. Runzo. Panguva yanhasi nokuti ndiwo pamuri level rei. That's what you know. Dzimwe nguva vanhu vakazouya kuEngland vanorambana. Level rikangonziwedze tikangowedzera vanhu vese 5,000 pamusoro pemawages avari kutambira right now. Tinouraya misha about million. Hamundinzwisisi. Tikangowedzera vanhu cash izvezvi mumba menyumo tikangowedzera tikati okay pamari yamuri kutambira mukadzi takumupa 4,000 iwe utakukupa 4,000 pamusoro pemari yakutambira. Iwe tenda poverty yaunayo iyi inogona kutokuchengetera murelationship. Imwe poverty ndio iri kuita relationship yenyu ifambe. Murume akangoita mota uyu arifamba nebhazi akangoita mota uyu mushoko watofa. He is just motor away from Chihure. Itiwa vice president uone. Type ya vice president hakuiziva iko zvino. Tivanda vechidiki. As le vice president vanga vasinaita vice president vari teacher paShurubwi vangade vane mukadzi wavo ane 64 years. Muchiti happily married couple. Pakangowedzerwa power, wedzera munhu power necash. Power nemari zvinhu zvimwe ndakambotaura dembo akaimba ndorowane piko simba kuti ave wangu. Simba power yemari ipower yecash zvangoda kufanana. Tikakupa power izvezvi. Tikakupa simba which is cash. Level rako tobva tatoriona. Even mota yauri kudrive haisiyo yaunoda ishamwari mota iyi. Ndiyo inoenderana newe for now. Bvunzai Ginimbi. Bvunzai Ginimbi. Dai anga achiri mupenyu maimubvunza kuti Ginimbi zviri kutaurwa naFidzo inheme. Pakangowedzera mari yaGinimbi mota dzakachinja. Avesa asingachadidze. I'm so sure that ana Ginimbi akambotofamba nedzimwe pamwe vanga asingatombodrive. Ine murume wangu hadi mota. Anodzida mota. Dzimwe nguva haafford. Iye munhu unoti wakaomera kune imwe live ndakamboita munhu unoti akaomera uka haana kuomera munhu uyu. Dzimwe nguva ari kushayiwa. There's a difference between kushayiwa nekuomera. Kana asina kuomera ari kushayiwa. Kana asingashayiwi it means level rako iwe ari kuzviona kuti you don't deserve kupiwa zvaruda. Nodzimwe nguva anogona kuti baby ntengero siroko.
iyo kutarisana nawo si level resiroko yo ndokutengera mabhanzi because iye ku level rake ka anoziva kuti vaanoda kutengera siroko ndevakadai so iwewe hausiwe siroko iwe ufamba uchiti akaomera no naiye murume musoro panguyo. The main reason anyway is probably maybe because those little dollars. Imwe nonsense yamaitolerata kuvarume venyu yanga isiri nonsense yekuti maivada kuti maida kusave marriage. No, isituation ngaramba chikunetsawo nepassport one. That's what you want. Vakadzi vazhinji vava nemabritish passport havatolerati nonsense yatechivapa, and therefore they live. And pavanotoita live ipapa nofunga kuti vakapenga voenda unotorova mwanhu vanenge vachida british passport wobudzwa until vanhu vacho noona, because kana ane british passport munhu iyayo chaachada pauri chii level rake raakubuda pachena manje akubritain. Varume vese vamunavo vari kuafrica ava vamwe vacho vanokudai because ndokwavari. Muvhai munogara kuamerica uchaona type yavo ichiuya so unoona vakufamba nana Beyonce, unoona murume wangu ari kundiurira nemablack american. Ndo level rake iroro. Wakadobva uku kwama muri bhoku kwamaendesa kuHarare, baba haitigara mutown. Iwo kwamuri kugokwe kugarai kugokwe ikoko okay. Baba takuda kumbogara mutown kunosvichwa magetsi iwo enda mutown macho utanga kusangana nelevel rake wongoona iwo wakusiyo kupazo takangoya kutown kuno murume wangu achakarati muma kaka kugokwe kusina mabhawa aya anovhara kusvika na 3 am wakamaendesa wega kuHarare ndi wakauya naye kuHarare iwo. Hasora mbona even vashandi vemumba unoti handeitotora mushandi wemumba kugokwe kuzasi kugumba varoyi uko kunonzi kuganda varoyi unotora chimunhu chisati tambogona kana kuti cash machine chisingatozii chinotodzidzira kuona switch chiqa light choti choti chichida kuridzima chogara muHarare chichigara muHarare chichigeza muHarare chichigeza muHarare zvimaslay queen zvese izvi zvimwe zvamuona izvi zvakanga zvakabvawo zviri kusasasasa level rinokwidzwa nete zvakafanira technology. Unganyora tsamba this year uchinyorera bhebhi rodo kurambira kunyora tsamba ikoko richiti afford a mobile phone because level rachija. But just 20-30 years ago tsamba yanga iri mufashion. Taidzinyora tsamba izo 1992 93 tsamba wainyora unonzi postman anga ne value. Woti kuona postman akanzi arwara wainzwa moyo kubodza kuti